vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kune avo vanenge vachisangana nemaproblems avo as in madomestic issues, mungava muri mumamarriages kana kuti mumarelationships enyu. Aiwa, please do not hesitate kuuya kuinbox nekuti tinewo counseling team yedu, saka kana muine maproblems enyu munongouyawo then tobva tazokuedai kugroup kwacho ikoko mubva mabatsirikana. Zvekare please do support our channel iyo yechakafukidza dzimba matenga. Vedare pane imwe message yandakatumidzirwa namukoma vedu ava, saka vakatumidzira mameseji iwo maviri. Imwe yacho ndeye chakafukidza, imwe yacho ine confession. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, inini ndiri murume ane makore 32 ekuberekwa. Ndaitawo dambudziko mukoma mushure mekunge ndapiwawo mishonga iyo yandakapiwa mumba mandinozvarirwa. Inini mukoma takakura tiri vanhu vekuti tainge tichingodyiswa mishonga yakasiyana-siyana, hakuna mishonga yatainge tisingadyiswi. Saka ivo baba vedu vainge vachiita zvekuti paya patinenge tava kunodya porridge, then ivo vaibva vazotiisira mishonga yacho muporridge imomo. Nekuzokura mukoma ndakati ndati yarukei, baba vangu umwe musi ndo pavakazondibvunza kuti ko wava kutotanga here kurota uchisangana nevanhukadzi? Mazuva ekutanga baba, sezvo munhu wekuti ndainge ndichimutya plus kungonyarawo baba vako, ndakabva ndaramba ndikati no baba, handisati ndatanga kurota zvinhu izvozvo. Munongozivawo kana uchiri mwana mudiki unenge usingadi kubvunzisiswa zvinhu zvakadaro nevanhu vakuru, even though sevana vakomana vainge vachiri kukura. Zvinhu izvozvo tainge tichingogara tichingozvitaura. Hope dzose idzo dzaunenge uchirota panguva iya yekuti dzimwe nguva unotongomuka wotoona kuti ko unenge watozvitotesa mushure mekunge warota uchiita aya avanoti mawet dreams. Ndakati ndaramba kudaro, baba vakabva vati zera rako iri rawava, unofanira kuti unge uchisangana nehope dzakadaro. But ndakabva ndati no baba, handina kana hope dzandinombosangana nadzo inini. Vakabva vati alright. Umwe musi baba vangu vakabva vazongondidana, then vakati vandidana vakabva vanditi kurura nhumbi dzako. Ndokubva ndazokurura nhumbi dzangu paya mukoma. Vakabva vazotanga kutarira nhengo yangu zvese nemabhora angu. Vakabva vati ko inga wani uri right, ko chii chiri kumboitika kwauri? Ivo baba vakabva vazondiudza kuti vane mimwe mishonga iyo yavainge vachida kuzondipa. Vakabva vanditi mishonga iyo yavainge vachida kundipa mishonga yekuti kana ndazowana ndisazosangana nematambudziko ekuti mukadzi wandinenge ndaroora anozononoka kubatira pamuviri. Saka zvandakaitwa mukoma ndezvekuti muzvidya zvangu umu ndakatemererwa nyora. Nanhasi uno mukoma nyora idzodzo dziripo dzandakatemererwa. Saka mukoma zvinongoitika kwandiri ndizvozvo zvekuti kunyangwe ndiri panzvimbo yekuti ndinenge ndisitombori panzvimbo yekuti ndinenge ndichida kuita bonde nemunhu, ndinongokaruka nhengo yangu yatosimuka. Ende zvinhu izvi zvinowanzo kufarira kuitika kana ndiri panenge pakazara chaunga paya, especially kana ndiri panzvimbo yekuti pasaidi pangu panenge pakagara munhukadzi. Nhengo yangu mukoma inobva yatomira zviya zvekuti ndinozototsvaka chekuti ndinge ndichivhara pamberi apa. Nhengo yangu inoti kana yasimuka kudaro, paya painozorara mukoma ndinobva ndatonzwa kuti muunderwear mangu umu munenge matonyorova. Kana ndikazoenda kutoilet pandinozonovhura underwear yangu ndinobva ndatoona kuti underwear inenge yakatozara nemaspams. Hey vedare, ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu. Part 1 ndo ine confession, then imwe yacho yakada kurerekera kuchakafukidza dzimba matenga. Ndichatumidzira message yacho kuna sekuru zvekare kuna tete avo vanotibatsira kuchakafukidza dzimba matenga. Then pane rimwe voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi ndina gogo vangu ava vanozivikanwa kuti ivo vanoita zveuroyi, hapana chavasingazivi. Regai tinzwe vahanzvadzi vedu vachitaura nyaya yavo. Makadiko mukoma, ndauyawo nenyaya yangu kune vedare kuti ndipiwewo maadvice. Inini ndiri musikana
ane makore 23 norarama ndiri kuno kuSouth Africa. So nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndakatiwo musi ndichibvawo kwandaibva ndobva ndasangana neumwe mukomana wandakasangana naye. Ndipo tapanana mafoni namba takadanana. Mazuva ekutanga taidanana zvakanaka. Pafoni apa tina kumbosangana mazuva tanga tadanana zvakanaka. Then pane musi waakazouya. So munhu wekuti patakasangana ndakamuratidza pandinogara. So pane musi waakauya. Ndobva asvika pamba ini ndaitowa ndakagara mumba manja pana pandinoloja. Ndakagara nomwe mukomana so. Mukomana uyu aimbova ari mukomana wangu. Angari ndoku Mozambique. But tanga tisingachadanani zvedu. So zvakatika musi uyu aikangopfurawo nerodi. Ndobva ngoti ndaona dhoo rako rakavhurwa. Ndati ndiuye nditezei ndizokuona. So ndakuti alright fine pinda ugare pasi. So the moment yaakada kunobuda mukomana wangu ndobva asvika. So ndakangotaura naye zvekuti iye akatozona kuti mumba mune munhu but asina kuziva ndechekuti inini nemunhu iyeye hapana changa chiripo chaiitika zvekutoti ende zvinhu zvinonetsa kuti utsanangurire kuti hapana chiri kuitika imewe munhu akuwana muri pakati muri vaviri mumba. Saka akabva angoenda zvokuti mumashure mekuti asvika pamba pandinogara ipapo ndaichombove ndatomubloka because aisanzwisisika ndaimsendera message pano haapinduri. So ndakafungidza kuti munhu ane mudzimai. So nyaya yakabva yazongopera yekuti ndakataura naye zvisinganyasonzwisisika andisvikira pamba ndine munhu. So nyaya yacho zvakazoita manje takazongonzwanana zvedu tikanzwanana tikatanga kutaura pafoni. Ndobva azondifonera akanditi unoona inini basa randinoshanda handigare pamba. So iwe unongo uchifungudza kuti maybe ndine zvandinoita ndinongogara ndisiri pamba. Nhasi ndaenda kwakati mangwana ndaenda kwakati. Saka zvinonetsa kuti unzwisise zvandinoita. Ndikabva ndamunzwisisawo zveshuwa. Then umwe musi ndobva azondifonera akati ari kuuya kuzonditora. Akazonditora manheru. Azonditora manheru anga akadhakwa zvekuti. Akauya akanditora nemota ishamwari yake akauya akanditora. Tikabva taenda kupi kumba kwake ndokwanga iri first time kusangana naiye mukomana izvochi ndakanyorara kumba kwake. Tasvika paya ndichinosvika mumba make mairatidza kuti mune hembe dzechidzimai. Ndikamubvunza ndikati kuhembe idzi ndedzani? Akanditi iye hanzi ndiri comedian ndoita zvemaskits. Saka ndowanzopfeka mawigi aya ndichienda kumaskits ndo mhinduro yaakandipa. Ndikangoti awo. Saka tagara paya but mwoyo wangu wanga usina kumbosununguka. Tagara paya takuda kuita bonde. Ndobva ndamuti mapepa unawo here akati mapepa haana. Ndikati no iwe haundizive nandikuzive mapepa akatisa mapepa ngazvikone. Ndakaona kuti munhu akuda kutotsamwa akudaita sei. Ndakambozama kuramba kuzopedzisira tazorara. Semunhu anga akadhakwa haana kanambotora nguva yakareba pabonde ratakaita rokutanga racho. Akabva apedza achingopedza abva arara. Ndikamuka ndikabva ndamuka ndobva ndaita sei ndobva ndageza. Saka ndichipedza kudaro anenge akabva yatanga kurova. Anenge yakarova singaiti. Andobva ndagara. Before tisati tatanga zvekuita bonde ndakamukumbira mvura. Ndikati naiwe ndokumbirawo ndipiwo mvura yekunwa. Ndobva atora lunch box yanga yakatora ndobva achira mvura. Ndichingonomwa 1 sip deso. Mvura yainwa fodya. Yaita sokunonzi yainenge kakutapira kainge nako. Ndikamubvunza ngati iwe ndemvura yamunomwa panapa here? Akabva ati ndio mvura yatinonwa panapa. Ngati machira kupi? Hanzi ndaichira kuseru. Anga kadhakwa that day. Saka ndabva ndangoti saka the moment yakarara ndapedza kugeza ndakabva ndanza nyota futi. Ndobva ndakabva ndamuka ndichiti ndite sei ndichere mvura. Ndabva ndatora semu lunch yaakanga andipa kuti ndinwe mvura. Ndichinona mvura kudaro ndobva ndakanonza handina kumwa. Ndakatora kapu yayo ndida kuona kuti lunch yakandipa ndida kuti ndinochera mvura yanga arara. Ndobva ndakaona kuti no man mvura iya andipa nemvura
nebhaketi, pane bhaketi rewhite raishandisira kuitira weti. Zvakangofanana, hazvina kana musiyano. Ine fodya, zvinoratidza kuti mvura yakandipa akachera mubhaketi raaitira weti. Saka ndakabatikana zvisingaiti kuti ava munhu akadhakwa atorara. So ndiri munhu wekuti kana ndikatsamwa zvokuti ndikangozvidza kuti ndoda kubva pamba ipapo, kumba kwandinogara nekwaigara kure zvokuti ndakatsamwa zvokuti ndakarwadziwa kuti munhu anga ndinisa weti ndakamutadzire chii. But mumwe wangu sezvo munhu anga akaita sei anga akadhakwa, ndo pandazoti handisi munhu anga arara. Ndakaita access yekutarisa mumba make mese, ndikaona kuti no, mumba munomu mune munhu, mune mudzimai. Pandazoreleza kuti munomu mumba mune munhu, mumba mune mudzimai munoonekwa hembe, malipstick, maface powder, zvakawanda zvinoratidza kuti mumba mune mudzimai, zvisingaenderani nekutaura kwanga achiita kwaaiita iye. Ndakabatikana, ndakabva ndaseta alamu yangu yekuma4, ndobva ndati ndakabva ndakoka kuri kuma11 patakasvika pamba yarara. Ndakasvita alamu yangu yekuma4 ichaya, ndobva ndamuka, ndobva ndatora lunch iyayi, ndobva neweti yacho neyanga irimo, ndobva ndavhara. Ndangotora muvharo ndobva ndavhara, ndobva ndatora foni yake ndobva ndaenda naye kumba. Ndakafamba zvokuti kunhu kwacho kwakuri kure, ndakasvika kumba zvekuma6. Ndakafamba 2 hours usiku nekurwadziwa. So mangwana makuseni achizouya iye, ndakamutsanangurira zvese zvakaitika. Ndati wewe wakandinwisa weti, ndakakumbira mvura, waya wakandinwisa weti. Munhu haana kuzvigamuchira, akazovinga foni yake, haana kuzvigamuchira. Akafungidzira kuti maybe nini ndinoita sei, ndinomunyepera. Akafungidzira kuti nini ndinomunyepera, kunyepera kwese zvese zvakaita ndiri kumunyepera, ndiri kumuaccuse kuti ndakamwira, akandinwisa weti. Ndakabatikana zvokuti ndichisvika kumba ndakatomboita zuva racho ramusera mangwana, ndakaswera ndichinzwa mudumbu, ndakanzwa mudumbu, ndikatenga zvangu freshen, ndikanwa freshen zvakazopera late. Saka zvadaro akandiaccuse kuti unondinyepera, pamwe ndozvaunongoita, chichi. Muchora ndasenda audio inoyi, ndiri kurwadziwa. Saka ndina gogo wangu inini, gogo wangu ava mama vangu, gogo ava munin'ina wamai akabereka mai vangu inini, munin'ina wagogo wangu. Anobata zvokuti anotozikanwa chero gogo vangu chero mai vangu inini vanonamata, havatombodi kuti tiwirirane navo nenyaya yekuti vanobata. Ndine phone number dzavo, pese pandototaura navo vanobva vatondiudza kuti handiti unozviziva kuti amai vako havadi kuti utaure nedopinati agogo, ndozviziva. Ndichipedza kudaro ndakaenda ndakanotenga airtime, ndikabva ndafonera gogo wangu. Gogo wangu vabva vanditi, patakangova yakabva vatoziva zvese zviri kuitika, vabva vanditi muzukuru, zviri kuitika zvese ndiri kuzviziva. Wafunga kuti ndidi? Vabva vatotaura zvese zvaitika zuva iroro, zvakaitika zuva iroro, vabva vazvitaura ndisina kumbovaudza. Wafunga kuti ndidi nazvo? Ndabva ndafunga mai vangu vachinditi usataurira nagogo vaiwai. Saka musi weSunday ndikuswera nezuro ndiri kubasa, akandifonera akanditi hanzwe wewe waindinyepera sei. Kati kuenda akunyepera papi? Hanzi ndiri kubva kumagirasi. Amene kumagirasi kwaakaenda. Akanzi amene pamwe da kunyepa, da kuzvichenesa. Inini chiri kundirwadza ndechekuti munhu akaita akakanganisa asi haana asukwanisa kukumbira ruregerero. Saka inini chandakira panapa ndechekuti ndoenderera mberi here nekuudza gogo vangu, because gogo vangu nhasi futi makuseni ndavafonera ndikavaudza, vakandiudza kuti zviri kukunetsa asi handidi kuita zvinhu zvekuti ndiite usina kuwirirana, usina kudecide iwewe. Kana wadecide unondiudza ndoita zvese, usatombochema kuti piki kana kuti chii. Ndinoziva zita rake, ndinoziva zvese zvepaari, ndinozviziva. So iwewe kana wangonditi ndiite chete, unongondisendera mari yedrink, because ndogara ndichivatumira mari osagogo. But
mwoyo urumbofunga amai vangu kuti tichikura isu takura tichipinda ripostori, but chiri kundirwadza ndechekuti iye ari kundiita munhu akasviba, munhu anonyepa. Iye ari munhu akandinwisa weti yake, weti yanga iri mvura yanga iri mulanji yakafanana nemvura yanga iri mubhaketi raaitira weti. Okay fine, dzimwe nguva ndomboti munhu anga akadhakwa, handiti munhu anga akadhakwa, alright. Asi kana wanga akadhakwa, ndinoda ngoti akumbire regerero, achenese mwoyo wangu kuti ndisaita zvakasviba, kuzi mwoyo wangu kutaura kunoka zvokuti handizivi. Kunogona kungovira ndatoudza gogo kuti shandai naye. Gogo wangu munhu anozikanwa, muroyi muhombe, anozikanwa. Mai vanga vatombode kuti tiwirirane nagogo ivavo. Gogo vacho vanotozviziva kuti amai vangu havadi kuti vana vangu vatambire padhuze nagogo ivavo. Saka ndonyaya yacho yandawira panapa. Akandifonera akati asi ndada kundityisidzira, daita sei, ndikaseka zvangu. Handina grudge naye munhu iyeye zvokuti ndingangomuaccuse. Handina kana mari yake yandakambodya zvokuti ndingangomuaccuse kuti munhu akandinwisa weti iye asina. Kutaura kunoku ndakarwara, the next day ndakarwara, ndakanzwa mudumbu, ndakatozoponesa nefreshen, ndiyo yakatozondiponesa, ndakazonwa manheru, ndikaita zviri nani. So mukomana yanyaya yangu kuti mundibatsirewo sevedare. Handisati ndambobata mushonga muupenyu hwangu, ndakura ndichipinda postori navabereki vangu, asi kuti mukomana uyu ari kundi is pushing me to the wall. He's pushing me to the wall. He's taking my kindness for granted. Saka ndasenda audio, ndinogara ndichiteerera maconfession every day, ndichishanda, ndosenza kumakicheni, ndichingosvika mumakicheni ndobva ndabayira pawifi, ndoteerera maaudio ndichita basa. So ndinoda kuti mundiudze kuti ndoita sei, because izvezvi so ndozviziva kuti anenge achitofamba achitaura kuti pamwe aifungidza kuti maybe ndinoda mari kana kuti handina mari yandakambodya kana 1 rand, handina. Atoriwo munhu ndanga ndada dhera atozoziva kutozoti auyozonditora, ndanga ndatomunetsa kuzi munhu aingotsika-tsika, nhasi ari apo, nhasi ndikamuudza kuti uya unditore ndione kwaunogara. Munhu aita zvakashata, anonisa mvura inetsvina, mvura yakandirwarisa, mvura yakachera mubhaketi raaitira weti. Handisati ndamubata mushonga, asi kuti ndava redi. Gogo vangu ndachangoti ndichivafonera, vatonditarira zvese zvakaitika kubva paya pauya kuzonditora pamba pandinogara. So handizivi kuti ndoendera mberi ndofonera gogo wangu here kana kuti, nekuti nyaya iyi iri kundirwadza kutaura chokwadi. So vanotuka zvavo, vanotaurawo zvavanotaura, taurai. Ndiri kuda help before I take this step, because ndinoziva kuti amai vangu chero pavachazozvinzwa kuti ndiri kutaura nagogo ava, ivo vakanditi ndisataure navo, vanogara vachitondibvunza kuti namba dzavo here, ndongoti aiwa handina. Mafriends angu akangotama matambudziko, ndinotovapa phone number dzagogo iwavo. But ndakadecide kuti no, handichadi, because gogo ava neutsinye, zvese zvavanoita muupenyu hwavo, zvese zvingori zveutsinye zvega zvega, zvokuti mumwe wangu unombotya kuti nditange kana kuti ndiregere. So kana ndauya panapa ndokumbirawo rubatsiro, ndonyaya yangu. Ndichatevera macomment section ndinoti vanhu vanoti chii. Vedare ndo voice note randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngativapeiwo advice mucomment section, hanzi ndoita sei, should I go ahead. Ndobva ndangoudza gogo vangu kuti aiwa gogo, royai munhu. Hey, zvakangoma hazvo vedu. Please ngativapeiwo advice mucomment section.